Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZirare 263 pano patenge tichikuzivisai manews updates but muzuva ranhasika tine nyaya inorwadza. Takavhura podcast vane nyaya dzavarikuda kuti dzibude pachivhitivhiti cheHadzirare namba ndo dzinenge dzichingobuda pascreen. Jera zviri sei? Zviri sei Hadhirare? Bo chibvongoti turi kuvanhu vazive kuti nyaya iyi yatinayo. Muri Zimbabwe nhasi tiri kubata nyaya mbiri dziri kunetsa muzuva ranhasi. Tichatanga nenyaya yeaccident yebhazi raita accident richibva kuSouth Africa richiuya muZimbabwe. So bhazi iri ranga richinzi ranga richibva muSouth Africa, road yaita accident inonzi N1 highway. So iro raita accident rakauraya vanhu 42 vanhu vakuru, then vana rauraya 7. Zvichireva kuti vese 47 vese vafa 49. Alright, accident iyi yaitikira panonzi niye Ingwe Lodge murodi iyoyo. Mukoda kuti chichijira nindaida kutaura pamusoro pemaZimbabweans kuti moto mubhazi ranga rakanyowanda maZimbabweans yese mamwe nemaforeigners vanhu vanga vachienda kuMalawi vanga varimo. Asi maZimbabwe ngaripa South Africa chiya muZimbabwe chiya muHarare exactly. Mukoda kuti chi saka nyaya iripo pari kuchemwa zvinorwadza. Vanhu takachema vanhu 17 mwedzi wapfuura iyo pana Seke Road kuchitungwiza. Izvezvi tamo vanhu 42 vanhu tongoti vanhu 49 including vana. Macases accident yakaitika kuSouth Africa kai yanga rakutoda kunobuda muSouth Africa asi ranga richiri muSouth Africa. Macases aya opedzwa sei sekuona kwako Nigeria? Zvinhu izvi zviri spiritual. Hatina way yekuti tingazvifixe kunze driver anga akadhakwa. So far hatina hedu kunyatsoziva kuti fault iri papi because mapurisa they are still under investigations. So hapasi pabuda kuti chii chakanyokonzeresa but togona kublame driver kuti anga akadhakwa anoti amhanyisa bhazi. But chokwadi ndichengoti we need God's favor right now. Jera mapiki pawatasa mapiki ebhazi anda harina kurovana nerimwe mota yaita accident zvakaita sei? Rabuda muroad bhazi rabuda muroad paranodonha matero rakanofonyoka. Togona kuisira picture padenga pozvionera zvakaita bhazi harisi kuita rakafonyoka kupwanywa zvokuti vacho vari kunzi vachiri vapenyu. Pane vapenyu nekubva kwaraita denga variko asi bhozi patofa vanhu pasipoti pafa vanhu 40 vamwe vatakurwa pavatakurwa vacho ndo pari kunzi pafa vanhu 2. saka hatizive membe ticharamba tichireceiva messages ekuti pane vamwe vari kufa asi we hope we don't receive those messages. Ngatinamatirei vamwe vacho vachiri vapenyu. Alright, tiri panyaya yebhazi iroro. Pane video iri kutenderera mastreets esocial media yarora kuti vanhu vambotanga vanzwa tobva tabvunza Jera kuti ari kuonawo sei video remurume iye anga achida kuita kunge ari kubuditsa idea yekuti pane zvichaitika. Ndariona video ro. Ona video. Pambai choro zvakaoma asi zvichanaka. Mai vari pano. Aisapesa malaifu. Vamadhuwe. Isamwenje. Fodha aripo. Sida waendepi? Sida uyo uri mukona. Mai chifambai. Inadero mwana wenyu. Chifambai vamadhuwe. Baba yenyu. Mazuva acho ndo zvazvitori. Tongogamuchira zviripo. Sida arimo, Alfred arimo, mai vangu arimo, Bambo Tito ndo vamadhuwe vacho naika. Pambai. Uri kuti chine video? Kune sakachinzi muprofita asi munhu waMwari chete kana kuti munhu anomera pamberi pechechi. Asi munhu wese anokwanisa kuprofita. And the way inoprofitwa chinji achechechi kana chinji chinonzi prophecy unotadza kuti uchinzwisisa. Kachinji kacho handisi kutaura kuti prophecy yaunonzwisisa ndechikwadi asi a lot of prophecies dzinoitika munhu unogona kutadza kuti unzwisisa. Uyu murume uyu anga achiprofita kufa kwavanhu. Ndo muonero wangu. Atobhabhaisa zvikanzi mubhazi umu muna mai vangu muna nhingi vangu muna nhingi vangu. Bhabhai zviriko. Ndo zviriko mazuva ano chichiwe anga achitaura kuti hapana azo understand but chero iye anga asingazive zvaari kutaura. Ichokwadi.
ndiona mukadzi umwe anga ari mumashure paazozuma so angari paglass baby mukadzi uya kana anga asina pfungwa yekuti iye ndoenda here kana kuti ndorega ndomaonero andazviitawo anga achitya anga ane pfungwa true kana wazvitarisisa rufu runokudedza ende unogona kutoroona asarutizi ende tongoti Mwari vanenge vatana ruva ravo. 49 is a lot of number. Kune hama dzevanhu varasikirwa uri kuti chijira toti Mwari ngakushingise panguva yamakadai because list remazita ririko remazita evanhu vanga vari mubhazi kuti vafa unokwanisa kungori lista chimboritarisa. Muri yeZimbabwe nyaya tiri kutaura inorwadza inosereresa veukama ndati chemene tariro zvinhu zvatinge sinotarisira senyika yeZimbabwe kunze musi wakadai hatirara achatisiya kana kuti ninge achatisiya. Wana list list ndarowana revanhu vanga maZimbabweans angari mubhazi chimbotaura tone. List rine vanhu 42 muna maZimbabweans isa yes muna Mukukuze Ngoni Dzashe Chimera Abigail Regiment Chionyera Mayowo Takara Costa Moyo Alimon Mugida amenola pa Sivion that's it and Sivion Maida Stevao Shamba Leon Maidza Chipedza Panidzirai Anenyasha Jou Arodrick Africa Caroline Africa which means anawa ina ihama idzi Angeline Pembedza tichaona mukandiona Makado Maxwell Leonard Mapfumo but Leonard Mapfumo uyu asiri Leonard Mapfumo watinoziva anomboita zvekuimba so chimbofamba. Alright. Linet Ngue Muwirimi Fungai Kufa Ndaizivei Brenda Gwinya Belinda Matsveru Petronella Chikoore Trish Zvekawepo Muzongeri Gladys Kiara Masheuri Tobaiwa Hunana Shailin Hunana it's Kois pakanganzonzi Lois here but I think if not Lois cannot Kois Kupesha Banda Sitifi obviously Ndiana Malawi Musi but anganogara muZimbabwe Musiwa Wadzanai Tonde Rekai Pamela de Damba Pamela Damba Evangelista Makawise Lesi Makanu Dzimwasha Diana Zvikomborero Musiwa Modesta Twendepi Mazvita Muresherwa Plexidis Seveni Margaret Gova Gomana Brighton Shanti Chiwetu ndo mazita vanhu vari mubhazi. So kana une hama yako kana kuti shamwari kana kuti munhu wekuziva vanzwa apa mufonere kana watadza mufonera wotariswa kumahospitals kana kubvunzawo vari koko vari Joni kuti zvakamira sei. Mitumbi yezvitunha iri kuJoni ichiri Joni until maybe government ichakwanisa kubatsira ende fanira kubatsira kuti vanhu vapinzwe mahara mabhodhi avanhu vapinzwe mahara kana iri nyaradzo ite basa. Zvinorwadza zvinosereresa zvinhu zvinodzimba mwoyo Jera zvatisinotarisa ngomuka Maxine tichonzwa shoko rakadai ndasanga uriona pana madambos ndovatanda kuona vachispreada message. Zvinhu zvatinge sinofungira senyika yeZimbabwe veukama ndati chemini tariro Mwari ndaatisimbise panguva yakaita seiyi. Chokwadi Jera takubuda panyaya iyi pane nyaya yemaChina ine kufa futi kwemunhu iri kunetsa yakamira senyaya. Nyaya iyi mamira yakaita zviri kunzi pane grupu revakomana kana kuti revarume
rakaorganiza takazoona zvichiitwa kwaMutare vachipwanya fenzi yemachaina apa pakagadwa nemasoja pamaini saka ipapa kwandi zvakaitika kwaMutoko manjezvi genga rakafunga mhino rainzi raida kurobha here kana raida kupinda zvisina power like zvisina mvumo pamaini yemachaina ari mazimbabwenzi saka machaina vashandi vemachaina asi ari machaina vari kunzi ivo statement ravo vatotaura kuti vakaridza pfuti mudenga vanhu varamba vachiita nharo vataura kuti vakazoridzira pfuti pamunhu iye anonzi Fungai nhau akabva afira ipapo ndo pane picha ravidhio ratombotendera machaina akagariswa pasi achirutaura kurohwazo so zviri kunzi machaina aya akazonopawo vanhu ava 6.5 hama dzemufi yecompensation but hama dziri kutaura kuti mariona hatari dzachiti vidhio ndariona zvanzi mari yamatipa haikwane kana project reuku 4.5 ainopfuura 2000 ndiri kunzi yemwana wechikoro mwana wakasiwo nemurume iyi ndeyekuti vaite business 4.5 inoti vauraya munhu ndiri papo jeri ada kukubvunza kuti machaina aya anga achifanira kusungwa here anga achifanira kubhadhara mari here kana zvava zvichingofanira kungopera zvakadaro noti uyu akavaita kunge rida kuba ini ndiri muZimbabwe but I cannot turn a blind eye pazvinhu panyaya yechokwadi kana kuti pazvinhu zvatinoona kuti taita zvinhu zviri wrong hatirarewewo zvikanzi wabva kuNigeria wauya muZimbabwe wovaka imba yako pakapinda munhu pumba pako zvisina tsarikano wakatotenga nemapepasi hatisi kuti vakagona vakashudha munhu mumwe wedu unenge une matitle deeds wotoudza munhu kuti bvai pano oita nharo woridza pfuti womuuraya andogona kumapurisa iye inoshanda ichinzi self defense kana kuti protection of property yaunenge waita unenge waprotecta property yako do vakazopfurikidzawo pakushudha mumwe wedu haasi kutirwadza so hapana kusungwa kwavanokodzera kuitwa vano kupa mari apa havasi kufanira kutopa apo haipapa tizokwanisa kutaurawo asi chatinoziva nechekuti kutopa mari kwavaita itsitsi nedzinonzi conscience dzekuti uri kufila guilty pazvinhu zvavaita and ndo dzinonzi conscience uri kufila guilty pazvinhu zvavaita saka wakompensata vanhu ava saka zvekutozobuda vachidhimanda imwe mari asirizvo uzati serious ka dai kunzi munhu anga asina mhosva isusu tine kesi yatakafambira hatari waiziva kuchitungwisa yemwana vari kunzi vakashayiwa chitunha chemwana wavo pachipatara nanesi vari kunzi vakadhisabhisa chitunha vakanzi tokupai mari kuti tikunyaradzei vakaramba mari saka unzorongwa sabasa nemufika saka vabereka vadatobhenefita through death yemwana wavo ndo zvatiri kuona matopiwa mari yamopiwa compensation izeve kuti mubude muchitotaura kuti aiwa hatisi kuda mari iyoyo kana kuti kutotaurawo zvimwe zvinhu motonzwa chinhu chamufirst chinhu chiri kubuda pasocial media chamuri kutaura ndechekuti mari yashota mari haikwane project muri yeZimbabwe question ndiyenyu uriyo waitambira mari here kana kuti unenge uchida mwana jero wada kuti chii handina mashoko akawanda asi nyaya iripo ndeyekuti ngatiregei kurwisana nevanhu vaya machaina unless pane mamwe mavidhio andakaonawo machaina achisvika panzvimbo pasiri pavo futi machaina achisvika paimaini here kana kuti but yangitaiziva kuti iplace yemablacks pavasvika vachitotora masoil samples mavhu aya zvisina I think vadaona kuti nepower pane zvinowanika ipapo asi panhu ndepemablacks anogona izvozvo zvikanzi mablacks dai tati nepfuti takashudha muchaina hatasina mhosva zvakusiyana kuti who is who much love